Tinonyandori mwana sabhuku chai anototitonga sabhuku chai ndiani mwana ndiyo ende wana wasabhuku wese vakatoraya mwana wedu waruti kwazi vaikanirana iyo vasikana vemwaona ndokutaura kwari kuita vasikana muchiti vasikana vemwaona ndokutaura mahure vapera mazuva matatu pang'ombe ine mozisi sabhuku kuti ndio zvaita mhuri kwake yaparadza mwana wangu akomana zvadini zvikaziva kuti izvozvo ndakabva ndasusura kuti yakomana ndizvo iri zvatiita mwari panyanya shuwa ndakagara nichipurutana ndakamboedza kuda kuti ndiende tichemere pamwe asi waridzi wacho ipo wakaditi wakaramba ndazviita ndinamba ndishushikana dakana mapurisa abva ati zvikati no nyandoro usayandi gara ndikuti panenge paitika kudaro muridzi wemwana pfungwa dzake dzinenge dzisiri kudii dzisiri kutsarukana. Kana uri mutsva paplatform ino baya zvako akabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva adzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Makadii muri yeZimbabwe ndinokukwazisai kwose kumativi mana enyika amuri nhasi zvakare ndiri muHauna Honde Valley pakati peGrowth Point kune factory yemabhanana. Ndine nyaya yandiri kuita follow up masvondo apera emukomana akasvika pakupondwa. Saka nhasi ndasangana nehama yacho kana kuti mukoma wacho wepedyo chiti vatitsanangurire kuti chii chakazoita kuti munhu asvike pakurasikirwa neupenyu under such serious circumstances. Makadii hama yangu? Ndinofara ndiri mupenyu. Handiti zviri kuoneka. Ini ndiri kutaura nani zuva ranhasi? Ini ndinoitwa Nelson Nena. Alright. Ndinogara muManyandoro village. Alright. Manyandoro village. Nyandoro village. Ini ndiri Bamnini. Alright. Munini Bamnini wamukoma wababa wake. Ndikati zvakaitika ndezvekuti ndakanga ndiri pamba nemudzimai. Foni yakauya. Foni yauya munhu akafona foni yanga ari Hilton Nyandoro. Saka Hilton afona akafona achibvunza kuti ko tafadzwa ari kweri kumba. Tikati mudzimai ndiye akatodavira foni. Okay. Ati mudzimai akati tafadzwa indisu zatafadzwa manje tafadzwa ari kupi? Tafadzwa isusu sinzi ari kumba kwawo. Totanga tatombobvunza bhodzi iri kumbiri pamhiri. Saka mudzimai akaenda. But mudzimai akanga atomboenda dobiwa mbechi yemadima. Mai guru ndo pakati mwana anoita sei hana kuuya nezuro asi ndambobvunza ani Shingi wakabva naye pamba kuti zvakafamba sei. Shingi akati ini handisitoziva baba mwari kupi kwaGoro. Tikati alright isusu ngatichese ngatichiende but akanga takutombobvunza nawo pamba tikati but uyu mfana Hilton munhu wemuvillage angatadze ruzivo kuti tafadzwa akamira sei. Isusu tangoona kuti zvinogona nguva ngatiende kupi kuHauna. Tatotorana namai guru wangu mudzimai wamukoma neni wacho nemudzimai wangu akuenda kuHauna. Tingori muHauna tingwe murodhi takanga tingozvirwa zvakawanda but takati ngatisvike panzvimbo tinyase kugutsikana kuti zvakamira sei. Saka tichifamba tichienda takasvika papost office paHauna Growth Point. Pane drainage emvura. Ndipo takasvika papa ine polisi yanga yapo newanhu wakanga wapo. So zvadaro takabva ndasvika ndibva ndatarisa ndibva ndaona tsoka bhozi akanga afukidzwa negumbezi repolisi asi makumbo akanga ari kunzo. But pandakangoona tracksuit ranga akapfeka netsoka ndakandangozwa ndikati nditafadzwa. Ndibva ndaenda mapurisa anga atopo mota yanga yakatomira ipapapo. Ndipo ndakaenda pane polisi mwana arapa ndewangu mwana mukoma wangu. Polisi ndivara zvinoita iwewe tikaendapo unokwanisa kuona here kuti mwana wende wako. Ndikati ndinokwanisa. Ndipo ndakaenda paya papolisi paya ndipo ndakasvika ndibva ndaona ndotasimudzwa mwana ibva asimudzwa musoro ibva fukura musoro. Ndibva ndaona shuwa mwana ndiye adini. Mwana akatodini akatofa. Tabva tarwa nehana ndikati shuwa mwana akatofa. Inga akaita sei chakarakidza kuti chimiro chachiripo ndechekuti mudhireni mukamu mamu neivhu rainge riri muivhu but ini ndakafunga ndakuzoona ndaifunga kuti pfungwa yanga iri kudaisa mwana
mudrain. Alright. But mudrain manje mamune ivhu, saka wakatadza kupfekera mukati kwakungosiya akadini akangorereka nechi makumbo ndo anga ari mudrainage papakagara mvura musoro wangu waruko kunze kwedrainage. Alright, mapurisa aibva ndaona mwana ndo ndatoona kuti mwana ndiye adini atofa. Anga akakuwara here zvinorakidza kuti kukwara ngasina asi pamusoro pamusoro ndo panga akakwara, panga paine vanga apa paine kawanga kadiki kakaripo. Kaonge kuti angofunga tikati alright ndo zvapo. Mapurisa akati isusu hatikwanisi kuita sei, hatikwanisi kutora mwana babutumira ma-CID kunyanga. Alright. Ma-CID akazouya 2 o'clock. Tiripo ipo papo manje ndio patakakwanisa kuzoonawo because isusu takafunga kuti mwana kuno kuzabva kuno kuna Shingi. Muzukuru wa mbuya Nyandoro apa pasipo tinogresana. Tikati pamwe ndiye isusu ndio papa ine emu yangu kuti polisi ndio statement ile pano ndakataura. Saka tamuona takazozoe mu statement. Tikati kwa zayo pana guard no guide ati pa post office pana mashopa apa panyabereka complex. Pana guard akazoti ayo imimi nyairi pana pa ndiye kudai. Ini ndaenda kumba ndandapedza basa. Bali ndiri kumba ndazoti chi kune munhu afa. Bali ndafunga manje ndikati ayo munhu kana afa anodini anonesa. Ini ndakaona. Ndosaka ndabva abauya mukadzi uyu aibva atonditora. Ataenda pa aibva atodedza pakona. Aibva atsanangura kuti aiwe ini ndakaona chi Hilton Nyandoro arurova chi arurova mwana. Asaitorova achita sei achimugadzira pasi. Achitorova achimubata achikanzira mwana pasi. Achitaura isusu manje. Kati zvakanaka but isusu zvatakuita manje inini nyaya yesinziri mapurisa. Makasununguka here kuti tiite sei titaurawo mapurisa ari apa. Adzimai akati aiwa inini nditori ready. Andatotaurawo mapurisa, mapurisa akati ngauya atatoendawo pa side mapurisa bvangoti handei patakangoendawo pachikona. Babva atora ma statement namadzi aibva atora ma statement akati inini mwana ndakaona ndi Hilton Nyandoro arurova mwana. Because akusikure pa mashopu paya ne pa Dust Road apa. Pangori panapa itsiri mutazi muroere. Isusu sekutaura kwakuitwa waroti kwaziwa ikanirana iyo wasikana wemuhauna ndo kutaura kwari kuita asikana muchiti wasikana wemuhauna kutaura mahure. Alright. Imuhauna isusu chinonetsa ndechekuti wedu mwana zvauta vanhu vapenyu zvauta vanhu vapenyu zvinonetsa noti isusu wedu akafa dai aripo mwaitauro chokwadi. Saka zvadaro kati yakanaka ndo pakazouya ma-CID kuma2 dzemasikati. Saka takangomirawo zvekuti ma-CID mota yemapolisi ma-CID aruko mota kwaruda ndo pakasvika chi mufana wayo akabvawo nerimwe hure rimuhauna kudirection yekumusika kuya kwakutodzika aibva auya ndofunga mene to wakavhiringa wakataurana sei nemune hure riya aibva auya achingosvika pakati aibva adini aibva abatwa nepolisi. Saka akatozvunza ega pasini ipapo. Pasini akatozvunza. Inini pandakasvika makuseni mazura ndakazoita ini aizi makuseni akatomuka aripo achitenderera aripo achiona achitibvunza bhozi inini ndakazobvunza kuti aiyo munhu wewe waita dzauziwere ndinhingi. Semunhu akamuka aripo achiona achitenderera asi zvairatidza kuti Bhabharasi makuseni akanga ainavo time yatasvika kuma 99 Bhabharasi anga ainavo. Zvairatidza kuti munhu anga ambomwa mumausiku. Saka alright zvadaro polisi yakasvika ibva yangotorawo mufana aibva abatwawo Shingi uyo akabva naye kumba achisvikawo panzvimbo akabva abatirwa ipapo nepolisi yeparuda. Uyu mufana uyu akabva angobatwa ne-CID ipapo haana akangobatirwa ipapo ne-CID akabva angozwi motikari. Zvadaro mota yakabva mapurisa akabva basa kwakubudisa mwana mugomba Mangare kwakuchisa mwana mumotikari yawo yemapurisi yema-CID yaibva angoisa wakomana wakanga waruwa naHilton Nyandoro wakapara mhosva kwakuya kupi mota yepurisi ibvaenda kuhospital. Ichibva kuhospital isusu ye-CID yanga yangomira pawangoiti watangotungambidzana kwakuya papolisi. Saka zvadaro isusu ti papolisi takabva tasvika patangogara papolisi ma-CID aibva atora wakomana wawo ndo pakasvika wamwe ataitifunga wanga warufungidziro zvakanga waripo panzvimbo. One wacho akabva asvikawo time yacho
aibva angobatwa papolisi paya achingopinda muchaji office wa3 anga uya kuzotaura uchi anga adaidzwa achibva uya chisviko aibva abatwa saka zvadaro isusu tingoripo uyu vanhu vangu vari 4 asi pa4 havo polisi isusu zvayakazotita yakamasedi yakazodedza kati nyaya yenyu isusu vakomana tawatora tapinda navo patadini kuangwara asi pane 1 abhumapo akarova mwana wenyu akauraya mwana wedu Diuton Nyandoro. Alright. Ko awo kwasi awa watambobvunza sofa 2 awo wari kuti isusu takaona ari kudini ari kurova asi mukomana anga asingaita sei anga asingabatiki bhozi anga akadhaka. Kati alright. Polisi ndoveka bed no isusu takuita sei masedi ndo pakati tauda kuenda kutora 1 wacho mwana waSabhuku Nyandoro anozi Tino Nyandoro. Nechibate mwana wachibata anogara Maruru anoshanda maraini medumu akanga akabva atobatirwa papolisi ipo papo zitereka ndiriziba asi anozi Chibate anogara Maruru. Kuti Tino Nyandoro mwana waSabhuku wedu Sabhuku chaiye anototitonga Sabhuku wenyu Sabhuku chaiye ndiani mwana ndiyo ende wana waSabhuku wese wakatouraya mwana wedu. Saka zvadaro isusu takabva tangoti alright zvakanaka atazongoya mapurisa baibatora uyu mbanho yapa Nyandoro mwana waSabhuku aibvangobatirwa mumba anga ngorumba kwameguru acho aibvangobatwa padhoni SID kwabvangoiswa motikari kwakuye Kumba. Saka isusu tabva ipo papo ndipo patakagumira tichibva tango chironga kuti akuita sei maererano nemwana wedu. Ndosaka isusu patakati tiri kumbo wakanga wakumbouya isusu tatofambira nyaya dzemwana wedu kuti zvakamira sei tinoona zvakamira sei kana tiri kumbura mujekese maifambira nenzira dzipi isusu tingati kufambira kwatati kuita kufambira kuti tatofambira nyaya dzachimapurisa nyaya dzachimapurisa ipapapo takabva takwanisa kuita sei takabva takwanisa kuchenda mapurisa akatsanangura kuti munhu akaita zviro izvi ndiani Diuton Nyandoro. Tikati ko mwana waSabhuku Nyandoro Sabhuku chaiye totogara panapa hapatori kure ndofunga 100 mita dzakatoreba kana katodaidza anotozwa kana panapa nepachimubhanga icho toto anotozwa. Saka zvadaro isusu takabva tangoti isusu tauchigatsa nyaya kuti tiigechi mwana wedu kwazaiwa mwana wedu zvamunoita polisi ikataiwa isusu tinofana kuita mwana anofana kuenda kupi postmortem kupi kuHarare. Ini ndini ndakakwanisa kuenda postmortem nemwana ndikauya panapa ndikaenda paruda apo tika 2 o'clock makuseni tikatora mwana kuchipatara tikaenda kuHarare. Tasvika kuHarare takaenda paHarare Central Hospital mwana akaitwa postmortem yake kuma 11 tatapedza. Mwana wakadini wakavhurwa musoro ndiripo wakatemwa musoro zvese apa kusvika apa zvese ndakazviona nepfungwa idzi. Mwoyo wangu wamborwadza kuti akomana afanira kunge zvakadai so tikati hapana zvekuita. Saka dhokota isusu wakapedza wachibva wanosona wachibva wasona ndizvangopiwa mapepa ekuti mwana sinzi mwana akanga arurohwa pfungwa dzake dhokota akati pfungwa paaikandirwa pasi naHilton achimutakura pfungwa dzake dzakasangana neropa kusvika mwana aibva adini aibva afa. Kwauchidzoka nemwana kwakuya paumbapa nemwana wedu chakamuraya kumupondera wakati aimubata imupwanya musoro nokuti isi patakatoenda kuchipatara tichimubvisa mumatreya ekumochari aya musoro wake ropa raitobuda mumusoro richierera. Saka ndizvo musoro ndo wanga wakadini wanga wakakwana. Alright. Kwayo after madzoka mao parufu vakazombobatikirawo here hama dze isusu chakaitika ndechekuti hama idzi wakambotuma wanhu watuma wanhu kuna vanhu vakatumwa tikasvika isusu tisinzi tiri kufambira nyaya yekuti kumapurisa tienda takasvika namukoma wakazenga wauya the very day pakafa mwana ndipo wakauya manheru acho tichienda ndipo takasvika isusu kuruzi kumba kune pane vanhu vaya panapa wati tabva kwaNyandoro wabva kwaNyandoro ne$5 wati isusu tiri kubvumei mhosva ikuti takadini ne$5
fibrosis kuti isusu tubve machimhosva ndisakadini matenda ndawo takashaisha ndikati ini ndini ndakadai ndikati no isusu pari zvino ka chimbomirai timbopedze zviri kuitwa because mari pano kanga waitambiro tikati aiwa imimi watambira chimari waripi kwazi waenda kumba tikati ndemawatora tatuma wana wakaenda kuwamutsa dzadza kuma 8 chivatanguya tikati mari yenyu iyi kai hatichidwa tirari pana baba nhasi ngaitoende kupi kana kuti imimi muchagara nemari yomuzvenisa kwasabhuru mangwanano tiedza motoendesa manhavanisifana pari sikidaro mhosva yorubvuma ndiye isusu ngatimbozvisiye timbopedza kuchengeta mwana wedu saka zvadaro wakazoti iwo manje panhamo wakabva wazouya waiti tobatana tikati aiwa isusu rufu zvatinoziva ende isusu chakanetsa ngechoti isusu chakatishupa ndechoti rufu kana rwauya munzvimbo tinofana kusuma sabhuku handitika ende sabhuku wedu isusu ndiye munhu ndiye ane mwana akaita mhosva saka munhu takatuma Mago Sangurani wandinaye panapo watakaenda naye ndiye akaenda sabhuku aibva ramba muteti wedu asi isusu vanhu kwadzindwa takati tiri kuitawo sezvinhu zvepamutemo zvinoitwawo nepachiwano kuti zvinofana kunge zviriwo zvinofana kuitwa asi sabhuku akwanisa kudini akaramba muteti aramba muteti wakadzoka tibva tazogara pasina parizeni here yekuramba iye rizini ari kutiti zvakandiremera zvinondiremera pamusoro masikiro andakaita kusvika kuna sabhuku ndakati no ndasvika kuna sabhuku semasvikira tinoita mazuva ese kombe masoko aya nazenda iyo taputswa apa nditi zvondiremera kunditambire mutete uyu handidini handikwanisiba ini kundibvunzawo chikonzero anokwanisa kubvunza chikonzero ndakadzoka back kunapi kwandapiwa mutete wacho paradzosera ndati ndozvandaudzwa kupi uku pandaudza parazoenda futi tese futichi tese ikoko tese vakadzokorodza futi zvakare sabhukati ichitorai munhu mupurisa wangu mune naye ndi ndakatoa nemupurisa wake sabhuku ndani nemupurisa wake ndasvika mupurisa hadina chakataura ndi ndakadini ndi ndakataura achangamire we masoko ndi ayo anazenda chitadini taputswa asi sabhuku mutete wake anotambira ba chikonzero chatadza kutambira mutete anodini anochiziva chaatadza kutambira ina anodini anochiziva asi mutemo uripo wekuti kana ndakusvitsira masoko semi munhu mukuru ndokufanira kupai mutambira nemaoko enyu muzosarenda ndizvo inini end of and take off ndizvo asi zvakafeila panguva iyo amayangu ko makazombozama here kubata musikana wacho ainzi havairwirwa hapana akazomboedza kumubata here nyaya yakatinetsa ndeyekuti nyaya iripo maonero atakaita isusu ndeyekuti musikana uyu panyaya yaaripo musikana uyu nekuti andozikanwa anotozi iyeka anozi Godhi Nyabando Godhi Nyabando anogara pasiri pana mapeza mudzimai wake ndiye ane mwana yeye musikana yeye andazvifambi mwaona so mwana uyu paakazwa zviro zvimakusini ane wana wake wanotogara nawo kupezu kokurwa kuti wamwe wacho wanga aitaura kuti atorongedza zvinhu makusini aibva atodini kwabva anda kusiyira mai wacho wana pamapeza paibva atodini aibva aenda saka tiri vamwe isusu vanhu vekwadzino tinomutarisira kuti iye munhu ane chekuitawo panhau iyi pamwe ndiye akatakura naHilton kuenda kusinza ari akazi akaenda kurara naye kumba Hilton saka tirifunga ndiye akatakura mwana we kuenda naye kupi kotsveta pagomba saka ndizvo zvatirifungidzira isusu ndio zvakaitika nokuti kutiza ikoko aruzi aripo asati awanikwa asi isusu manje isusu nyaya iripo ndeyekuti wafana ava vamwe wacho aruzi vakaona maedukesheni nepolisi iri kutaura kuti paheti umwe akaenda kumira pane heti umwe akaenda kumira pakona pekuenda papost office zvirova kuti zvinhu zvavo zvese zvanga zvingori munzira wani
asi isusu wabvunza takati imimi polisi rapo ruda pamakabva kuwana imimi muchuya iwewe pane mufana anozishingira muzukuru wambuya Nyandoro akauya iye ati ndakauya usiku akatosvika kumba kwake hembe dzakatototawo tichimubvunza asi makusini maigura akamubvunza akati inini mwana siziva kuti mwana ari kupi umwangu ari kupi ndikazombvunza tikati iwewe wapfuura polisi iwo uri kutaura nhasi manje taona sekuruta zengo wapo ari kutaura kuti inini ndakasiya rurwa naYuto tikati koma kuseni wakadi kutaura mudzimai guru edu kuti ndasiya rurwa uraziwe wakapfuura papolisi 3 meters samwari gedhi tara nekagedhi repolisi utadza kupinda mupolisi kumangara sei hapana akadai saka isusu ndipo patakagumira nanhasi saka takazodedzwa paChangamire mazuva apfuurayo vachida kuzwa kuti Changamire aiti nini pakaitika dambudziko ndandisipo asi vanhu vekwaChangamire madhizi dambudziko akadini wakauya hawo kuchema nesu saka Changamire chacho ndiye akazouya akati aiwa imi muchiuya kunoku tizwe kuti zvakambofamba sei ndiri kubvunzwa kuti iyo nyaya nhau iya yakadini patangomutsanangura kuti wana Nyandoro ndo wakadini wakatiputsa ndio wakauraya mwana wedu hazvizvi kuti igumba zvinhu zviri pachena saka uyu mukomana atoriko zvake mukomana uyu akaita wakatorwa aibvaniswa ari kurimanda kwamutara ari ada kuenda kwaikoti saka isusu hatisati taziviswawo ari kupinda rini koti kana zvakamira sei asi mapurisa akati tichaita sei chakuzivisai ende iyo polisi yacho iri kutaura kuti hanzi ari kurimandi ari kuti akamurova ati mbamambiri nato chaku iye hanzvadzi yake manje iri kuenda kumuona manje iyo iri kutaura kuti iye ari ndakamurova mbamambiri nato tikati mbamambiri nato asi munhu akatofakawo uri kuti wakarwako mbiri mbamambiri nato asi munhu akatofa chokwadi isusu kwatiri isusika uyu ndiye akauraya mwana wedu pasabhuku wacho ndeku pasabhuku padhuze pamusora ndosvika I think kuzvinenge zvakanaka kuti tisvike ndokwenyu pasabhuku padhuze saka isusu ndo chimire chiripo aiwa maita basa majekesa nematambudziko akawanika mwana wedu dai kuti naye taitarisirwa kuti mwana wedu akafa 19 years watotuma akarohwa wacho ane 24 years vese vana vadoko angari mwana aitumika kana wakamutuma anga asingarambi saka maimboziva here kuti andazvinongana nefamba inini isusuka zvakaitika apa zvakuzvekutaura kwevanhu nokuti mufana uyu munhu akatomutora uyu vatokutaura Shingire Nyandoro muzukuru Nyandoro Petayo ndiye munhu akatoshaisha mwana saka aripi Shingire Shingi uriko pamhika pamhai wacho pamhika panogara tasingatesi zvakadaro because tinenge tichitarisira kuti sewanhu kunzvimbo imweyo sewanhu kuti isu tari pamwe wanhu isi patakazwa kuti ndiyeka takatoti pamwe wanhu wekuwanhu waita zviro izvi tisingazivi kuti wanhu ndiwe munzvimbo medu saka kana tiri wanhu wemuarea zvinenge zvakunetsa kuti tinorarama sei handidika ende wana wandiwe munzvimbo wakaita zviro izvi zvinenge zvakuti tichararama sei zvichanetsa kuendeka here kuti achatonga wanhu vanyatsa kuzivisa ndisabhuku kana wana waita umhundi because kana wasabhuku chirema chasabhuku chinofanira kuonekwa chasabhuku kuti angandori sabhuku munhu mukuru angarumba akarara wana wakashasha bhati picture yacho haisinyazotijekera zvakanaka kuti isusu tichagara sei tichararama sei nawo nokuti mwana wedu akati azwa maite basa nababa tiri wanhu handitika mutemo unoti isusu wose mhuri hatisingogumira tiri papapo hazvina kurohwa zvedu hazvina kurohwaba ende ndiri kuimbisai kuti zvifamba zvakanaka zvatiri kutarisira tisazosangana futi nemi tichikupai update kuti zviri zvadai so nekuti isusu hatisi kugara pasi but tiri kutomhanya sekumhanya kurita vanhu vewawa bcause takazenge takuita problem kuti takange takuona mumarodhi metakuona hari takuona mbiya takuona mbiya chichi munzira medu musi wakatofa mwana wedu taka takuona mbiya mumarodhi saka tinoita sekuti vanhu ava pane something zvazvakuitika asi isu toto semhuri yekwadzindiwa takarasirwa nemwana wedu
asi hatisogumira ipapo. Rimweni zuva imimi sewatorwe nhau tichakudaidzai kuti mukuru paya takakange tiri paya uyai futi taakudai taapa. Chokwadi chandaukudzai ndechekuti tisati tasimuka pano muchienda kwaSabhuku achazotaura zvake achada kuti wanongo isusu takupaiwo mukana ungovapawo mukana same kuti vaexplain bozi yakuzivei ini handikuzivei saka zvakanaka parizoda kutoti muno medu muvhireji kana takagara kudai so kuwaona kunoita kutotya kuti ndikafamba nanhingi hatichanyasi kuimbana ba. Nenyaya iyoyo nenyaya iyi yakaitika. Asi kana mazoenda kwaSabhuku kumana ariko vakomana isusu ngatidai vari pamhosva idzodzo varipo nekuti mudhara haagone kutsanangura zvakanaka. Kana vakomana variko matopedza kunonzi kwani mama bhuku rani bhuku raNyandoro. Ava ndo Sabhuku Nyandoro. Alright. Makadini henyu baba? Makadini henyu Sabhuku? Ndiripo. Ngoti nematambudziko nenhau yakangozosvika. Mwanangu zvakaoma. Ndizvo. Zvakaoma shuwa zvinhu zvinorwadza. Tingazvidini mwanangu? Munganditsanangurirawo zvakaita here asi munogona kutanga mandiudza zita renyu tizivane. Inini zita rangu ndini Matochari Nyandoro. Ndimi Sabhuku webhuku rino. Ndimi baba vemwana ari kupomerwa nzaka pakutora umwe upenyu hwemumwe. Ari ukoyo muzukuru. Mwana wemukorore. Alright, mwana wemukorore. Okay, saka sei vanhu vari kuti mwana wenyu? Mwana wemukorore wangu. Ipapapo ndingapindura. Pindura henyu mama. Ipapapo wepano wacho ari kungoziva wanga aripo. Mati mama. Wepano mwana wepano ari kungoziva wanga aripo. Anonzi anga aripo pa. Saka hatisi kuzoziva. Hamusi kuzoziva. Alright. Kuti zvinoita vana munhu mukuru udi. Hauzvizivi. Saka sezvo tingoti uko ndiko vari kudini vari kunatsoziva. Ndiwo vanatsoziva. Asi musi wakaitika izvi pane here kamusiyano handiti akazoya pamba aitogara pano pane here kamusiyano kemazuva ese mawiri anoita nemusi iwoyo kuratidza kuti pane chimwe chinhu changa asangana nacho? Hapana. Zvicherechedza. Alright, kwaSabhuku mungambonditsanangurirawo here nemaziviro enyu zviri kunzi zvakaitika? Apa zviri kuzi vapwere ava vakanga vari ikweyo kwavanga vari. Hino izvo zvava kuti kazi mwana wakapondwa wekwadzindowa. Izvo wakapondwa paina vamwe varipo asi akapondwa wacho ndoumwe kuziva kwangu wakatobatwa. Ndinoti pano kundozosoko zvakadini zvikazava ndizvozvo nyaya yakumapurisa. Pakanaka tondomira mapurisa zvaanodini zvavanotaura togara hedu. Ndozwa kuti vakomana vamwe vacho vaindoramba vaindoenda ikweyo. Vaindoramba vaenda vachidzoka vainoenda vachidzoka vaindoenda vachidzoka. Tikati zviro zvikumbofamba sei zvikazava vari kumbodhira mapurisa. Pakanaka anotsvakai baba tondopurutana soko kwarinodini izvo zviri kumapurisa. Mapurisa ndiwo anoziva zvo kwavandogara. Izvo zvikazava mwana wadini wabvarirwa abvuma nyaya yake kuti shuwa ini ndakadini
Ndakanera. Zvikazi kunera kwako kwakaita manere zvikazi ndakanera mbavha zvikazi hazvingamboiti bati mbavha dzinonera nacho papi nacho kupinda kufa hazviiti. Ndiwe kundozwa kudaroko kwaundogara. Ndizondozwa varidzi vacho waakuuya panapa vakati endai mozwisisa bhuku. Kwapera mazuva matatu endai mozwisisa bhuku kuti ndio zvaita mhuri kwake yaparadza mwana wangu. Akomana zvadii zvikazi ndizvozvo. Ndakabva ndasusura kuti akomana ndizvo ere zvatiita Mwari panyika. Shuwa ndakagara ndichipurutana. Ndakamboedza kuda kuti ndiende ndichemere pamwe asi varidzi vacho ipo vakadii vakaramba. Hazviiti. Ndinamba ndishushikana. Dakana mapurisa abva ati zvikazi no Nyanduro usaendiba gara ndikuti panenge paitika kudaro muridzi wemwana pfungwa dzake dzinenge dzisiri kudii dzisiri kutsarukana. Iwe semunhu mukuru woona zvavanodini zvavanoita. Ndipo ndaziisa zvachangamire muzvare akazi Nyanduro raiti kuti zviri kudaro tivakodi pamba pako woona ndivo. Ndakana zvichikwadi zvindizvoti munhu waenda muzhari waenda kwakati wadzokeswa wauya wakuchengetwa ndinodi pano vaiti wapedza basa ravo. Ndikati vana mai endai kunywamo muone kuti zviri kufamba sei. Vana mai vaitya kuti dii tinoenda sei ipapo aona hatizivi zvavada. Ndibva ndadzokesa zvasokopi kwamuzvara zvikazaro vambogara vari paomba. Ndikati shuwa kana inini ndiri kushuwa kuti ndisundidze vana mai kuti endai uko vanhu vakadzi hazvidini hazviiti. Asi ndakazoona umwe mukomana akaipanombogoma shamwari edza undibatsire kuti aonekwe mhuri yangu ione hope ionekwewo hope ipapa. Shuwa wakaenda nemukomana zvawakaenda hapana zvawakadini zvawakaitwa. Waibva wanodzokera pagara. Ndikati katigare vakatagara ibano right. Mazuva anga asipo Changamire edu anga asipo. Kuzouya kwakaita Changamire aibva andidaidza tibva taenda kuna Changamire. Changamire akabvunza tipei tivese Nyanduro ndonomutsanangurira zvandakadini zvandakaona zvacho. Asi Nyanduro wakanatsa wakagara uri paomba. Shuwa zvinonetsa munhu asiyirwa haatariswi mumadzisuba. Wakanaka. Hino hazvina nei nyaya iri kumapurisa. Inini kuti ndipindire hazvidini hazviiti. Nyaya izvi iri kumapurisa tondomira mapurisa zvaanodini zvaanoita ngekuti ndiwo ari kudhira nenyaya yavo. Mazvoona pakanaka vabva ndandogara hangu kusvika nanyamushi. Aivo ndakazotoonana navo vakati zvikuru musaite dakaba munhu wedu tinaye musaite dakaba munhu wedu tinaye. Nyaya iri kudirwa kumapurisa. Munondoziva masoko echivanhu mumukova ekuzondana nekusazondana kundoramba vanhu iripi yekutaura. Mazvoona zvinoneka ini izvi kuti nditeedze zvinotaura vanhu zvichiisa munzeve hazvidini hazviiti. Kundonyarara tondozwa ndiwo mapurisa kudhira kwavachadini kwavachaita nenyaya yavo. Havazoreki kuuya kunditaura kuti saNyanduro nyaya yakazogumira pakati. Handina mamwe masoko andinokwanisa kuti ndingadiwa nangu. Zviri kutondisisawo kutondishamisirawo kuti zviro izvi zviri kufamba sei. Soko rakufamba muvanhu vasina nebasa reuko kuti ukaenda kodhira uko havazvizivi. Kundokaruka kundoomokera basi vazhinji vari kusvika pano vari kundoomokera kutaura. Munombozviitireiko imi? Nyaya ine vatungamiri vari kudini vari kudhira nenyaya dzavo. Muri kuvashora pakudini inasi kunze kwevanhu pfekera yevanhu ngana
Vangu varipo, vanangana vangu varipo, asi varidzi vacho vabereki vakapera kunditaurira Nyandoro chivai pasi, nyaya iri kudirwa nani nevaridzi vacho. Varidzi vacho ndio vanochiza musoro wacho wenyaya wozokupiyai. Ndiyo yandinaina vanangu, handina chimwe chekuti ndinovatisa kuti ndingataura. Kumwana wenyu aive munhu akaita sei? Aive munhu ari violent here kana kuti anoda zvemaoko zvekurovana nevanhu zvekuti ungatoti aiwa waiwe muitiro wavo kana kuti chinhu chimwe chakangomubatawo panguva iyo? Iye mukomana yangu, unondoziva vana shuwa kwakazi vakuru vakati mudumbu mutsoka. Unobereka garwe, unobereka shiri, unobereka chii. Pfungwa auzozivi pfungwa dzemunhu. Mwanoswera uko kwaanoenda kosenza kumarare kupi kwese, hauzozivi kuti mwana pfungwa dzake dziri papi mazuva. Kundoona waindopengeneka uri pamba papo, mwana wemukorore waindomutsanani wamwe wake pamba papo, hawarari kuramba inonisana pamba papo. Ino kundotariswa hangu ndineni nazvo semunhu ane musha wake. Saka hazvisi zvavo kuremera here nenhau yekuti muri sabhuku mobva mazowirwa, hazvisi kurema here pakubata basa renyu sasabhuku makawirwa nekuti apa zita ari kufamba zvingonzi Nyandoro apa mundini sabhuku wacho, hazvisi kukuremera here? Chizwai sechiro chaitika munguva chinorega kukuremera sei? Kuita basa renyu reusabhuku. Ndiri sabhuku shuwa. Ndakura zvandiri pano zvino, ndakakura nebhuku iri. Handire zvino bhuku, handire kutenga kune munhu, kuri kubva kumahofisi ngechido chekugara nevaridzi venyika. Hapana chaningaita. Mungoramba muchiita basa renyu ramakapuwa. Kubvira hondo yese ndinaro bhuku, kutanga kwenyu kwese ndinako. Munaro bhuku raNyandoro? Ndinaro bhuku raNyandoro kusvika nyamusi, ndipo takuonawo tsaona dziri kudini dzaakudaro. Unoreka kusuwa here munhu? Aiwa saka pakuzotunga vamwe wapa muri sabhuku munyaya hazvisi kurema here? Nekuti inini ndireni inini zvinondiremera pakutonga vamwe. Sabhuku achazosvika pakuti, nekuti kana zvakadai zvaitika muchazosvika pakuti muchada kupa muripisa munhu munhu anenge achingonongedzera kuti kwenyu sabhuku zvakazombodai. Ini handina daka nemunhu unotokonya munabasa nazvo. Unibasa nazvo. Wakuru wakati murori ngewako, mombo ngeyako, zvese ngezvako, sekutaura kwakaitani ningazvidini? Haisi mhosva yenyu, imimi hamuna chamaka, hamuna kurova munhu zvenyu. Ndizvo chaizvo. Munhu asvika aine mhosva yake ndinomutambira. Munhu ngaamire plus munhu ngaamire nemhosva yako. Ndotonga mhosva yake iri mhosva yake. Anyiswa apembera handiti ndo zvinoitwa. Saka imi matomirirawo zviri kukoti ikoko, akapuhwa mutongo wake munogamuchira. Tingadini? Hapana chekuita. Saka muchazoitawo here matanho ekuti muwirirane nevakashaikirwa nemwana, kugadzirisawo, munoziva pane patorwa upenyu? Zvazvinoita ngezvekuti iwe ndiwe wane matanho ekuti chionai izvo zvaitika mumhuri menyu imimi wacho. Isu tafunga zvakati, takuti zvakati, tiri pamwepo. Zvavanonga vataura ndinongashira iro iro pare munhu radaiwa. Handizvoba? Ndinotambira nemaoko mairi. Munhu ofira mudondo, kana wada kuripa woripwazve munhu. Handii ndizvo zvinoitwa? Maita basa matoti jekesera shuwa. Aiwa, ndokutenda nenguva yenyu sabhuku. Ndinoziva kuti nguva yakaoma especially kuna munhu wangu, asi zvinhu zvakatoitika tongozvitambira semaitikiro atakatonga zvakangoitika. Ndokutenda shuwa nenguva yenyu. Ende zviri kutondishushawo mukati mepfungwa mangu. Sezvo ndakakura
ndisingazvioni izvi madziso pangu zviri kutondibatawo. Hamusati mambozviona mubhuku iri zvakadai Munomu hapana ponda munhu makore ese hakuna kubva 1949 mutiri kusvika nhasi. Ndingati kubviri kusvika kubva kuma1920 yo asati ndamboona. Baba wangu ndiye anga ane bhuku, baba achibva afa akatisiyira bhuku tindori naro nhasi. Kana kumadzimba uku hatina mhosva. Inini wacho kana mumahofisi chaimo kana kunyanga ndiko taibadira chibharo, ndiko takatora chitupa. Kana kuvabvunza zita rangu uko handina mistake. Kuharare mandaisevenza kudakara Buluwayo Zambia handinaro paramiri rumaoko. Handina kuzi ndakabasungwa nembavha. Kana kunoku vanotosamiswa kuti Nyandoro. Ndakasvika ndichivataurira kuti inini kana ndine mhosva mapurisa tsvakai munzvimbo dzese dzatinomutaurira kuti ndaisenza pakati pakati pakati. Handina chitema nemunhu bai. Munhu wese ngewani ngewangu. Mazvo hino zvinobva zvandikakawadza kuti ndodini sezvo mauya ndinokutaurirai shuwa. Kuti vari kunze kwanenge vasingazozivi zviri kuitika nematauriro enyu nekuti mimi hamuna wamuri kuudza zviri kuitika izvi. Tine vanhu vanenge vachingoshanda nemashoko emunharaunda. Vamwe bhozi ndatozotoona kuti kune ndatanga kuona nhasi kuti mashoko aunenge uchinzwa kwazvinenge zvitonge mutori munhu akatooma ari kutoti zvakatodai so. Saka ndati aregai ndikutsvagei sabhuku munatsotaura tinatsonzwisisa. Handiri pano wanangu handinga mubiri pfungwa dzenyu kana kuti mundibeya pfungwa dzangu. Ndinoda pano tiite pamwepo handizvoba. Imwimwi munondinunudza inini nokununudzai handipa ndio pamutemo mazvona. Handitoti dakare umwe munhu kuisa panyama paumwe munhu. Zvotenda sabhuku maita basa takuise maoko. Mama, ndatenda.